Bhora richitanga rakatanga navafana vadiki nekamukamu itu kamufana kanga kave ne 13 years now, but by that time kaka ne 9 years. So kaingounganidza vanhu kumaraini kwedu vafana vachingokatevera. So ndande mabhora ndandakambotanga ndiri kuzino mabhora aya anga akawanda kaingotorwa makaini kabuda mubhora kaibva kanobirwa kubva kainaro hafana mabhora ari kupera mabhora ari kupera saka kamufana kati aiwa tine vanhu vanotamba namabhora asi kakatona vanhu vanga vari zvekuma form 2 form 3 savatina inotamba mabhora nemamaclubs vanotamba mabhora nemamaclubs svika ndazoti vatonditi uye muite coach. Ipapo patime iyo ndandiri coach we Ostars Buzzers ikoko Ostars kwaindinakidza bosi Ostars tatina kana lose taito coach wa bhora richita sei tichiwina pesi chita kwarara chididi hata takaita almost 2 years tisina kana lose naye edu tunotora mwana ne 7 years kusvika pa 20 vana vedu vanosvika 75 kana kusvika 75. Saka matambudziko amuri kusangana nawo mukurana club matambudziko atingati atusangana nawo ndekuti panofa mabhora paya tingira kuti magadzirise mabhora acho plus mabhora acho edu mashoma patitori izvezvi mabhora edu toida kuti asvike around 50 or so ipapo pane kachallenge kokuti mabhora mashoma plus munongoona ground redu takatombotira kuti timbotsvaga kagrade tikatibatsire tipaite sepanita nani bichari but hazvina kuzodini zvezvo zvakadaro ground redu ndinotori challenge nekuti tiregister futi. Hello, yes, my name is Tendai Madume. I grew up in Vengere, Rusape. I played football here. I went to Rijeko Primary School when Rijeko was opened. And then I went to St. Joseph's where I did my secondary school. I also played football in those schools, in the Rijeko Primary, St. Joseph. Then I went to play for JMB Pirates. Then I played for Bluebird, Red Seal, the old team with my old guys. So I'm a through and through Rusape person and a football person. Played for Zupcom Tare as well. Went to Mangura a little bit with Steve Sunday. But I've come back I've been away for a while. During our time of growing up, the football was in the forefront of this town, Rusape. I see when I come back now, I'm seeing the football is now the backbenchers. It's now Masure. So I want to make sure kuti one zvandiri kuona panapa izvo Masure kwangu izvo daitawanawo kuti vanoita zvekanzuru vatibatsira mukomana ari kuita zvari kuita izvi nemafacilities ekuti aite zvaanoita izvi zviende mberi kusimudzira bhora kune vechidiki vari muno munyika munzvimbo yeRusape. Tine maplayers akaita maSoccer Stars akabva muno maRusape, mamwe akaenda kanotambira kuPremier League. So patiko zvine zvese zvinofanira kutangira mugrassroots pasi. Saka ndadzoka kwandabva kuti ndiuyewo ndibatsire nekuwapa zvandichavapa zvandakaya nazvo zvokuti vabatsirikane zvekusanganisira mabhora mashoma mashooters mashoma netumakits tokuti waonekere. Asi chandakukumbirawo wekanzuru kuti wawapewo pekutambira kuti bhora riende mberi. Alvin Tendai ndinogara maRusape mVengere maVE pa 221 ndodzidza pa St. Joseph. Ini ndinoda kutamba bhora, ndinototamba bhora ende ndinotonoti ndikaramba ndichitamba bhora unotondisvitsa kure zvokuti ndinopesera ndakutove breadwinner wepamba pedu kana ndakura ndichitamba bhora. Ende ini ndinotamba pa number 2 pa right back. Ende ini ndoda kuti patinotambira bhora pacho pagadziriswe paground pedu panyatsolevhuliwa pagadziriswe patofenza kuti vanhu vasazonyanya kupfura nepo panyatsonaka paite semaground anongotambirwawo nevamwe bhora.